Kwai wai kwai wai mabuja atauya nokuja kunzewe kwa nyasi zuwa rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno wakakunguru wanomirira mudare reparamende maMP awari kutochema ipapa wapfumbesiwa akamuromo kunze kwainyarara inyaya yobhajeti rakaisiwa namuturi nozuro ipapa mukuru weparamende akabva andopfika paramende akati paribe chokureketa zvese svede svede paribe chokubvunza paribe chokuti mupindure zvati zvamboitika baizvo apa abva atotaiwa izvezvi maMP endai kodikara mudifame mutambe nevapwere wenyu muzobenhuka kupera kumwedzi unouyayo kudare reparamende imi pakanyangara rekai tione kuti vari kuda kuzobvunza mubvunzo wachapowa chere mukana wekuzobvunza nguva yacho kana yasvika mukationawo MP wenyu kumubvunzai kuti kohoko zviri kumbotekaira sei motomupawo nemubvunzo yamunenge muinayo panyaya iyo yokutokaidziwa kwemari munyika medu muno anonzi munyaradzi masiwa agonyora tsamba achiburikidza nemagweta anoita kodzero dzevanhu vezimbabwe lawyers for human rights vari kureketa kuti vari kuda kuti nasa inyatsotsetsenura nokureketa kuti chii chakamboitika pokare kuti mbani anomhosva yokureka kugotora ivhu ravakatenga mugore ra2003 roma hekita mazana mashanu ane makumi mairi nonhanhatu 526 hectares pachirungu rekai tione kuti pane zvichabudika chere kana kuti paribe ipapa wo mapurisa pokare ino zimbabwe anti corruption commission wati vareketa baha kuti tsamba iyi waiboya chere kana kuti vachaite ino zvayo rekai tigoramba takaringa asi tiri kutemba kuti zvayanyoriwa nemagweta anoita kodzero dzevanhu aiwa ichaita mutsindo wanofarira mabhuku nhoroondo yezimbabwe wari kuita kupuruzira manja kureketa kuno nokutoti Miles Tendi agoreketa kuti ndino bhuku riri kuuya makuno kuno yano vaibhukurira gonzi zita raro rakanzi Overthrow of Robert Mugabe Gender Coups and Diplomats apa panenge pakaita kunyangariwa wai pari kuda kubvundwa nyaya yekubisiwa pachigaro kwamugabe nomasoja pokare pachireketiwa nokuringiwa nyaya inochokwita nokuti vanhukadzi nevanhurume vari kusenza sei pokare masoja nevanomirira dzimwe nyika rekai tirambe takazviringa izvi tinenge tichikunyepai kuti anenge ari kumboreketa kuti kudini mubhuku moo kana tikariboya nyasi mutambo wokuvhura zviri pamutemo mitambo yemaolimpiki watoitiwa uri kuitiri kubva kupera makuno kuno yano ipapa wokwedu wanga wakatakura mureza ndiye mugwicho wajojo charamba makanaka ishe charamba pokare napaige van de wisten iyeye wanga waripo ipapo vanhu vahwadziwa fani nomabhachi nomabhatani muhapwa akarukiwa nokusoniwa nevanhu zviribe kana nzero idi unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko asi tiri kundotenda kuti wazviita wariko apa wachiwenga masikati madoka zuwano wagoenda iko kumuzindawo Paris wachoita katombokanyai nevamwe vatungamiri wedzimwe nyika wauya koringa mutambo wokuvhuriwa kwemaolimpiki gaitigoringa kuti zvine chazvichaita chere kuti vakomana nevasikana vakwedu wagoite tuzvinhu tindori panyaya yemaolimpiki iyi vanhu vadokere vari kubvunzana kuti imi kotinyepai kuti ko vanhu vari kuenda iko kumaolimpiki vasiri kuotamba wachapuwa mari iko pazuva mari dzokudya nokutamba havo paribe chiri kubudika wozimbabwe olympic committee wagoti tiribe manhamba tiribe zvino chino nochino pamunhondo pamusasa asi chokwadi chaicho pakaita kujiva mari apa rekai tigoramba takaringa hedu vamwe vanga vatotora mukana kaa kutoti zvaitika taakiendawo ikweyo taakienda kufrance ikoko idi nhamo yakaita kunyangariwa zvinoita kuhwadza kuti mumwe akareka kugoendesiwa nobasa anotosvika pakupfaka aribe kana kumbobudika munyika zvinoita kuhwadza chaiko rekai tigoramba takaringa kuti zvichapera sei
wochidiki wari kufundzisiwa zviya zvemabhodhagezi kwai wagonzi nevakuru vehurumende, imimi ndimi tichatanda kutora mabasa. Zvakamboitiwapo kare zviya kuti wakanga waenda makore iwayo ndo wakatotanda kupuwa mabasa. Nanyasi wachiriko wari kutoita hawo mutsepwede vachiita zvavanoda, nekuti wari kuti aiwa tisiwo vanhu vanozikana kuti tinodzingiwa ba hede. Tikaiti goramba takaringa kuti zvichasvika kupi izvezvi. Kwai kuno churu chechibodzi chovafana nevasikana wari kuita zvokufundzisiwa izvozvo chibhodha gezi. Tikaiti rambe takazviringa. Bangiro nyika ragoreketa iro kuti ya isu taisa mari inoita mamiriyoni makumi mashanu $50 million pachirungu kumusika unotengesiwa mari pakati pomabhengi interbank market pachirungu. Kwai mari yatirikisa iyi ndokuti mabhengi akone kugoboya mari inoita kuti vanhu vaite tusvinu, wari kuda kusevenzesa mari wakone kugoisevenzesa nonguva. Heno kuti zvirumbo tikaira sei, ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvidini. Apa iwo wari kureketa kuti zigi riri kuramba richisimba apa musika wopanze, uri kuti zigi riri kuramba richirerukawo. Heno kuti zvirumbo dini, idi zvakaita kuoma chaiko. Ticharamba takaringa ipapo. Kwaino akuru hurumende tamisa vanhu vari kutungamira guta roHarare kukanzuru kwouku kuti vagoite zvokuenda koita musangano nokudidi wachojira kunze kwoguta. Waita kupfika mumwe mwena. Dai wadaro hurumende yese wari kuHarare vanofundira zvinhu zvavo kuHarare hwii kuendesiwa kumapopoma. Wari kukaribha wofundirawo kukaribha hwii kuendesiwa kuHarare. Wari kuBulawayo wofundisiwa wari ikweyo. Zviite zvakadaro, wari Buja woitawo zvebuja ikweyo. Hwii kuti munhu ari Buja anonzienda kukaribha kuti akone kugofundira eokam ndokuita sei ikwe. Rekaiti kuona kuti zvichatedzerwa chere kana kuti panenge paribe chinotetekewa. Tiri kutenda vanhu vari kunze kwenyika aidi vari kuramba vachitsigira mhuri dzavo kuZimbabwe. No ipapa mari iri kunzi yagopinda munyika inoita bhiriyoni ribodzi nozviuru nomamiriyoni mazana mairi $1.2 billion pachirungu mumwedzi wandira kusvikira mwedzi wakatapfuurayo. Aiwa tiri kuzvitenda izvi, dai zvaramba zvidando. Kwai kuingidzirako mari iyi kwasvika pazvikamu gumi nonhanhatu nokadimbu 16.5% increment pachirungu, kuti kubva gore rapfuura nguva ibodziyo hwendo huno. Aiwa vanhu vatoita kupopomedza mari, tikuramba richizvitenda. Rambai makasimba vanhu vari kunze kwenyika, zviite zviri nani, vanhu varike kugopfa nonzara. Tikaringa zvomutambo mangwana kuri kutambiwa kepe kepe noiyo Arenal Movers, ndio ega mutambo uripo mangwana. Henokuti wakambozviita sei kuPSL wacho, rekaiti kuramba takazviringa. Uku Zimbabwe nyasi aiwa yaita kutamba kunenge kuri nani pairi kutamba mutambo wemazuva mashanu noIreland. Tikaiti kukunyepai kuti pauchapera unenge wakaita sei, asi tiri kufara nezvataona kureketa kuno. Vanhu vanyanya kufara nokuti PJ Moore abva aburitsiwa zvino zvokunakidza chaizvo chaizvo, zvokuratidziwa kuti ewo unotikunda baiwe. Iye akaramba kutambira nyika yeZimbabwe akada kuenda kotambira iko kuIreland. Ido rikaiti seke edu tiringe dzirikitika pasi rese mabujamu. Ipapa kwai mumwe aita mhondi yokuponda ponda vanhu vatema muSouth Africa inonzi Louis van Schoor kwai yapfa achangobva kuburika muJerema kuno kuno yano. Kuburika kwachekwa kwatokonzeresa kuti vamwe vanhu vatsvomwe zvisvinu nokuti nyaya yechikarabhai yakapera makuno kuno yano. Kuno rikaitione kuti zvinoperera papi, vamwe vari kuzvibvuma ba vari kuti panyepiwa apa. Heno rikaiti goramba takaringa. Transnet kambani yo zvidhima yomuSouth Africa iri kureketa iyo kuti iri kuendesa bhangiro Nedbank kumatare kuti ribenhutse mabhiriyoni anosvika mairi omari yakawana pamadhira avakaita mugora 2015 na2016. Hehe ya aiwa wakaikona iyi kuiboya, aiwa tinorova manja zvakanyanya. Tototi waende pokare kune mamwe mabhengi wachiita zvibodzizvo
nekutoti zvinenge zvakanaka kaizvi. Mari inofana kubenuka kuhurumende huyi kuramba indori kuwanhu vasingafaniri kunge vanayo. Kwai kuno vanhu vanosvika makumi mapfumba mwenoshanu wakabva kunyika yeLibya wakauya muSouth Africa vari kuita zvokufundisiwa kuita zvousoja zvisiri pamutemo. Izvi zvaita kuvhundutsa vanhu nekutoti pari banga achizvifungira kana kudii, asi vakuru vanoringana zvinoitika munyika vari kufara kuti tiri kuramba tichibvundura bvundura zvese. Nozuro uno kwakabvundurwa waya wangu ari kuita kurima zvinodhaka zvokokeni nozvakadandando. Izvezvi kwabvundurwawo ari kuita zvokufundisana kuita usoja zvisiri pamutemo, rikaitiwo nezvinoramba zvichidando kuti zvinosvika kupi, asi tiri kuzvitenda izvozvo zvinoita kuti vanhu waite turi nani. KuZambia kwaiya anonzi Francis Muchemwa apuwa makore matatu okusenza zviri zvakanyanga zvakanyangaritsa mujeri. 3 years with hard labor pachirungu. Ipapa mhosva yache kwainjo kuti iwewe uno zvinhu zvawakabatiwa nazvo zviri kufungidziwa kuti zvinhu zvinobva panyaya dzokutyora mutemo wenyika. Unobva waita kuona kuti mahwani wakandokufungidzira wakuru wekuZambia, mujere wapinda, wasungiwa, wapfikiwa. Pakanyangaritsa apa. Dai zvaitika muno medu munhu, munhu wese kaanangadai atori mujere kureketa kuno. Tiri kufara unyepa yekuti mutambo wokuvhura zviri pamutemo wemaorimbiki waitiwa kunyika yeFrance kuParis. Aiwa rikaitirambe takaringa kuti zvichapera sei, tikundosvira kuti wokwedu penhu vachahwina. Asi iye mwana waJojo Tengi uyu paribe chizvino chatinofungira kuti achaita, nekutoti ari kuzivikana kuti kumhanya kwache kusvinuba kunoita baa kuti dai anga ari munhu womumwe womunhu angadai ari pekuenda ikweyo. Asi regai tigoona kuti zvinosvika papi. Tiri ipapo Mabuja kwaNyasi, tagumira pano. Ndini wenyu Mhandu Weho nhau.